Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Iko zvinezvi tiri kuti chasvika chikakwata chaita red chasvika paboiling point, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Vanhu vaya vatanga kwanga kune mashiripiti akanga ari kuitika muwiki ratabva kudarika iri kunyanyanya musi wechina pa Alexandra muJohannesburg. Zvinhu zvasina kumira zvakanaka. Vakomana vaita kufamba door to door vachizvomora zvezvo zvekuziva zvekuvengana zvemuraini zvezvo kuti apa panogara muforeigner ende kana ari gara ipapo ane mapepere mfesiwo pepe votokuzvomora vokuendesa kunokusungisa. Zvinhu izvozvo zvakaitika zvekuti zvakatirwadza because ndikatone vamwe vanhu ndatotaura navo ipapo vamwe vanhu vagara vanotoona pachivhitivhiti pana pachitaura kuti guys mahwani shamari titori muti izvezvi tatongogara tarova mabude. Vamwewo ndo vakapona nekuenda kumabasa, vamwewo vakapfurwa napo pamabasa pavo pakapfuriwa napo kuti unozoti chikwata chacho changa chakawanda. Saka iko zvinezvika zvinhu zvacho zvaakuvhundutsa, hatizivi kuti zvichasvika kupi kwazviri kusvika izvezvi because yato door to door vachifosa vanhu kuti aiwaka budai ipapo dzokerai kunyika dzenyu. Ende zvinhu izvi hazvisi zvinhu zvokuti zvichakurumidza kupera, zvicharamba zvichiitika ende vacharamba vachingoita sekudaro. Saka nyaya iyi muri yeZimbabwe kuti tinge tichiuya tichitaura kudai so it is because of vamwe vanozobudikira vakuti why muri kuramba muchidiscuss about the issues dziri kuitika muSouth Africa musingadiscuss about ma-issues ari kuitika kuZimbabwe. Tinotofarira chaizvo kugara pasi tichitaura nyaya dziri kuitika kuZimbabwe. Tinotofarira chaizvo kugara pasi tichitaura nyaya yeK3 yakaitika iyi. Tinotozvifarira chaizvo kugara tichitaura zvema-constitution amendment zvese izvo zvizvi zvakaitika izvo zvizvi. Tinotozvifarira togara tichitotaura zvenhamo nenzara ende kwatarisa everyday pana pachivhitivhiti. Atijambire kana zuva tisina kutaura nyaya idzodzo dzinenge dzichiitika, nyaya dziri kunetsa vanhu mukurarama, nyaya dziri kuvhiringidza, nyaya dziri kushayisa vanhu mufaro. But iyi taona yakakosha kuti timbopfura nepo zvekare so that kune vanenge vachiasista vaya vanozokwanisa kunzwisisa kuti vari kuasista chii, nyaya yechii, is it worth it to assist or not, because vanozofila kunge vari kutambisa mari. So muri yeZimbabwe nyaya iripo yakamira yakadai so groups of anti-immigration South Africans seized foreigners from their homes in Johannesburg on Thursday and handed them to police in a hardening of protests that have sown fear in communities and strained ties with some countries. In Johannesburg, Alexandra Township, a Reuters reporter saw protesters breaking down doors and entering houses where they believed undocumented immigrants were hiding. They escorted the police to the vans where they were taken away, including a woman and a small child from Malawi. Another man who was apprehended by the marchers told Reuters he was in the country legally. I am a ZTP holder, said the Zimbabwean National Totau Mhlanga, referred to the Zimbabwean exemption permit, which allows tens of thousands of nationals to live in and work in South Africa. In Soweto, anti-immigrants protesters marched through town waving sticks and flags with plans to go search for undocumented immigrants. Several of the flyers for Thursday's protest advertised a peaceful march followed by door-to-door. Another march took place in Durban on the East Coast. South Africa, where millions of people are unemployed, has seen a surge in anti-immigrant sentiment in recent months, culminating in nationwide protest on June 30, an informal deadline set for undocumented immigrants to leave the country. The most prominent leader of the movement, former radio presenter Jacinta Kobese Zuma, said on that day that protests would take place every Thursday until demands were met. A group March and March has painted undocumented immigrants as the source of South Africa's economic problems and is demanding tighter border controls, mass deportation, and for schools and health centers to save South Africans first. We are walking around doing door-to-door removing foreigners, said a community leader Bongani Musoni at the march in Alexandra. President Cyril Ramaphosa has warned against scapegoating immigrants for deep-rooted problems, and his government has reportedly told citizens that they do not have the right to take immigration enforcement upon themselves. Police have stepped up arrests of undocumented immigrants in response
to the protesters, and he have also deployed officers during recent marches for safety. A spokesperson for Johannesburg police was not immediately available for comment on the actions of the protesters or the officers at the scene. Malawian government said Thursday that over 38,000 of its citizens had returned from South Africa in recent weeks as part of massive rehabilitation efforts. Due to safety concern, over 80,000 also returned to neighboring Zimbabwe. Pakashata guys, ndiri kutonzwa kurwadziwa zvakanyanya because of this situation. Hana yangu iri kuramba ichirova. I don't know why kuti zvinhu zviri kuramba zvakangondidzvanya zvakanditsimbirira kudai so, nekuti ndinoziva zvezvinoita upenyu munhu akagadzira. Wapinda mujoza kubva uchitanga kuti let me go and look for the greener pastures, ukasvika ukatanga kuti chingava changa chiri chigarden boy kana kuti ungori parobot uchitanga kutsvaga basa. That pain I understand it. Zvekutodaro vanhu vachimaketa vachiwana piece job, ubva watanga kuunganidza, from kuunganidza ikoko ubva wakwira nemaranks, wakutanga kuitawo mamwe mabasa anenge ari better. Vamwewo vakatombomhanya vakadzokera kumamisha vakanotora madrivers license vakanopindawo vakudrive tumudhudhudhu. Vamwe vakuzviitirawo zvema take a lot, Uber, Bolt, InDrive, zvakasiyana siyana zvanga zviri kungoitika, Taxify. Vamwe ndo vakatanga kubuilda mabusinesses. Munhu zvinoreva kuti life wagadzikana wadzika midzi. Vamwe vakatovhura macompanies. I'm not talking about small companies only. Vamwe kutobuilda from scratch, kutora mari chaicho, kutsvaga mari, kuunganidza, kugadzira life uzoti now I'm settled. Zvinhu zvangu zvakutanga kuita sei kufana utanga kuflow. Vanozongobudikira from nowhere vokudzoti dzokera kumusha kwenyu. But mapapers aripo, madocuments aripo. Most of maZimbabweans havasi kuuya nemabhazi, vari kutokwira nendege. But these people they don't care. Kungosvika vachibatanidzira. And tosvika tobvunzana kuti government iri kumboronga chi about this whole situation. Ndopo unoona people like ana Christopher Mutsvangwa vanoenda pa SABC ipapo votanga kuita ma-interviews. Isusu Zimbabwe to right zvekuzi isusu mid yedu ito right, mid economy yedu yakanaka yasiya nenye white collar. Isusu we have got more than 2 million vafana vechidiki vari pasi pamugodhi vari kuchera. What for? Kugadzirira vana ma-problems akaita sei? Vana vachata, because pane zvimwe zvokuti tagadzira ma-problems. Can you solve the problem iwo pachako? Because iwo wasvika iwoka unofanira kusvika wobva watotaura kuti aiwa siyai vana vedu. Hapana, we are neighboring country, we are sister parties, what zvaringa chikota. And you know, the next thing munonzwa vakurasa nyaya, because of the sister parties, ZANU-PF and ANC, Plan Frelimo, takazodai so. Guys, vanhu vari kushungurudzika izvi so. Vari to expect kuti pange paendawo munhu musvinu, pamaendawo munhu anenge achitry kurizina. These guys vanomwa tii yese vanoita mabusiness too. When we are talking about business, hatisi kutaura zvimabusiness zvechinyeda izvi. Hatusi tuzvinyeda tumabusiness, hatusi tumabusiness twenzara kana tumabusiness twechinherera. Mabusiness chaiwo avari kuita. Saka are you telling me kuti zvinhu zvakaoma here, zviri difficult here kungogara pasi? Imimi are you guys telling me kuti even wacho ari kunzi mukuru wemarch and march nani ufatire vameno nekaorganization kavo kavari kuita kacho ikako vazova difficult zvekuti vanokwanisa kungogarwa navo pasi votaurwa navo? Ingawa ndudhula yanga iripo, ndudhula ikatombotraya kuda kutomboedzaedzawo kuita zvainge ichiita wani zvakazodii? Dhudhula takangoona atoora moyo, atongosiyanawo nazvo, atongoti zvinonetsa izvi. Vachinjana zvema-leaders kusvika vatoona kuti hazvisi kumeka sense, vakambotraya kugarira kuzvipatara vachitoda kudzinga vanhu muzvipatara. South Africans first, vakatoona kuti vari kutoparadza mhosva dzinonetsa kuti dzizonge dzichikavhika. Saka iyi nhasi ndo yatadzwa here nhasi. Handisi kufara nekuda kwesituation iyoyi kutaura chokwadi muri yeZimbabwe, ende ndikuona ndakuramba ndichizvitaura it is because ndechida kuti vanonzwa nenzeve vakwanise kuzvinge vachizvigadzirisa. Haisi kuti bata Mushe nyaya iyi, haisi nyaya iri kuti bata bo. People are crying, vamwe vari kutofa. Stress chaiyo, usadherere kuti wabuilda business rako richikura iwe vanhu ava vari kudherera mani gaya kuti unosvika panzvimbo pasina kana anything changatarisika kuti changa chiripo, wotanga kutsvaga capital, wobuilda, wotovhura chishopu chako, wakutanga kutoita zvinhu zvako zviri nemapepa mukati futi, wakutanga kusvika wagadzira zita, time yawainvesta, time yawapedza uchiita izvozvo, unoziva kuti ukanzi dzokera kunyika kwako uri kutodzokera kao, unosvika chinotangira pokasira.
asi vokasiya variko ikoko vatone maways avajaira kurarama variko. Haisi nyaya yekuti toteerera kavariko vari kuti dzokai kana zvine basa reko chingodzokai, because vanoda kuti mufanane, vari kuti dzokai kuti vada kuti muende pasi pavo mutange kuvabhega like what they've been doing kumashure uko, vachikumbira guys vari kujoni tionewo. And dzimweni dzenguva unongosina mari yacho, they think kuti iwo kunzi wangopinda muno mujoni watone mari zvinhu zvako zvakutokufambira, but because of hausi kukwanisa kunge uchivasendera nenyaya yekutoshaya kuti hautori nawo. And munhu aya chinhu chinonzi munhu chakaoma wedwe, hapana kana anything. That's why uri kuona vari kubva vatanga kusanitize government yacho iripo vachingoti hare ngovapai mabhazi ikoko vadzoke. Out of zvinhu zvese zvingangotaurwa, chinhu chakakwanisa kungotaurwa kureizwa ipapo nyaya yekunzi vape mabhazi, musina kutarisa kuti zvazokwanisa kuremera vanhu kusvika papi. Because iwo uri kudedzera kuti mabhazi vape mabhazi, vapiwa bhazi, but ona ndevese vari kufanira kunge vachipiwa mabhazi. Are you guys telling me kuti ukaenda kuZimbabwe hakuna maSouth Africans varoora namabusiness imimi? Ndozvamukutiudza here imi. If you go to Nigeria hakuna maSouth Africans varoita mabusiness. If you go to Mozambique hakuna maSouth Africans varoita mabusiness ikoko. If you go kune nyika dzakasiyana siyana ana Botswana ana Malawi vacho, are you telling me kuti hauwane maSouth Africans varoita mabusiness? Saka zvese zvozvo vanhu vane influence big business foot on top of that. Saka vanotadzira kugara kutaura navo pasi voudzwa kunzi iwe shamwari ndinotaura nevanhu ava ndiunoziva, because hapana the matter of 2 or 3 people chete vanokwanisa kunyararidza chinhu ichi. But imimi zvenyu zii kunge musiri kuona zvinhu izvozvo zvichiitika. It's okay, tosangana.